28 May pafoni takapesera kuti vatisimswa 3 June bonde chairo haasi kundipa. Mai ava tinenge tambodanana zvekuti tikudanana namai ava taita zvemujoro chibhadhira mari. Vakati kurara kwataita newe nekubikira kwandaita usina mari ndo mari yandiri kuda nekurara kwaita neni yomujoro iyoyo. Achimbisi ndati muchiri kundidairwa kuti hamuchandida. Ini ipapo ndo pandiri kuti nditaure shoko kuti ndikuda kana chakuda handiti zvinoenda nokuti isu patakatanga kuwirirana kana zvataitirana taitirana zvipi. Saka ndati ini ndakadzongani 4 ndakadzonga ndinavo. Saka uyu manje pa 3.5 takatenga rori tiri 2 handiti which means 1000. Nyaya papasi stopu ziri kupisa panekasi stopu idzo nyaya papasi stopu. Klemi kuti uya kudari ulibudire pachena kuti shuku ndidaire kati auchada. Ini nemurume mutaingirirana zvinhu zvakanaka zvakaoma pazvikangoti zvanaka murume akatanga kundisema takatanga kunetsana ndobva andiudza kuti inini pandakuya kumba ndichauya kana shamwari dzangu dzisingazvizive ende zvishiwaiuya shamwari dzisingazvizive kusvika angasauye akunditi uya kubasa takurara kubasa takapedzera kurara tiri kubasa musi wa 28 May pafoni takapedzera kuti vatisimswa 3 June bonde chairo haasi kundipa. Uchiri kundidaire dedi. Dzakudati uchiri kundidaire. Ini namai ava kutaura chokwadi urati pamusoro namai ava tinenge tambodanana zvekuti tikudanana namai ava taita zvemujoro chibhadhira mari namai ava tabva ipapo ifunga Maita zvomujoro waibhadhara mari. tangutosimurwa ndagara naende kwamupoti kwende ndakazombo chimwe mari saka ndakazoita nguva isina kumupa mari ndofunga kwakazoenda kwakuru kumaini ndibva zsobva kuti ini ndi murume uyu akurara kumba kwangu ini kwangu unofanira kubhadhara mari afuna kupa mari yakaita se imwe mari ndifunga ndakazobhadhara $300 vakati tibudane newe handichada kuti uchiya kumba kwangu ndipe mari yangu ka1 ndibudane newe ndibva ndabhadhara $300 ndopatakapedzisira ipapo. Saka muuzeka kuti dai kubhadhara mujoro. Vakutonzana unoenda kubhadhara mujoro wacho. Watogara naye wapera 2024 February kusvika izvino. Muuzeka kuti dai kubhadhara mujoro. Ndavabhadhara mujoro ndatovabhadhara vana chakatovapa mari yacho $300 chekupedzisira cho patori muno vachindibudane newe. Aiwa ngavataurawo wakandipa 300. Vari kupi? Varipo vari apa ndingangotaura hangu kuti panyaya yatakagumisira kuti ane murume nemukadzi uyu mai ava ndo vakauya kwatiri sevakuru vepabasa vakati havachadi murumewo vakati vada $300 then mari iyo vakapiwa but kubva ipapo zvavakazowirirana kusvika pari zvino kuti tizosvika kuti asvika kudare kunoku hatina chatingataura. Yanga iri yei mari iyo? Vakati kurara kwataita newe nekubikira kwandaita usina mari ndo mari yandiri kuda nekurara kwaita neni yomujoro iyoyo. ndinonga kudaro. Mununguva yakadiba sveko muchita mujoro naye musikana? Bagore rapera muna February. Muchita mujoro? Totokutaurawo. Kusvika waingorariwo usina kubvisiwa pfuma? Zvinhu zvanga zvakaoma murume yanga asina kana mari. Titongogarisanawo ndikugarawo nemurume wangu. Achiendawo kumba kune mumwe mudzimai wake ndaitomupawo mari yangu. Akafirwa ndotomupawo mari yangu ini ndinokwesha madhishi. Uyu ndimaneja wangu. Ende maneja wangu zvaari kutaura ndezvekunyeba. Maneja wangu anobvira nditambidza mari mumaoko mangu. Ndiye yari apa ngaataure kuti 300 yakauya nani. Maisenza kupi? Munosenza kupi? Tosenza pamaini pachisvo. Pani? Pachisvo. Kupi? Ubhindura. Ndokukambani kwei? Uri ngwenya ari kupi? Ari kuumba kwake. Saka muri pakambani imwe chete? Saka
saka uyo anomara achakuda. Saka manager vakudairira munhu wavo anochera. Pamusoro ishe wangu. Mashoko ese ari kutaurwa pakapa. Kunyara saka saka uda chikwa seno. Uyu ndoda kuzati ari kundida here kana achandida. Totangira weipa. Ipapo pokuti zvakafanana nekupabhawa. Kamuchike chani uri pabhawa ka. Makapanana mari matodarika hapana kuti todanana kuita siya. Kudanana kwedu kuri pamari. Ndizvo. Mai akuya kwavakaita vakati ini anchiwira nemurume uyu zvamaiziva, but murume uyu handichamudi, handiti. Saka ini ndofanira andiripe kurara kwaita neni nekumuwachira kwandaita nekumubikira. Ndobva tambozana saka munoda mari kune murume uyu, handoda 300. Mari iyo ndonga yakaya muzvidimbu ndisingakanganisi. Anofanira vakapiwa yese yakapera kana ndisingakanganisi. Vakapiwa mari iyoyo. Mari wakapiwa, ndozvandoziva. Mari wakapiwa. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Pamusoro ibaba. Pakutanga kwenyaya murume asi akauya kwatiri, mukadzi ndiye akauya. Saka ndosana ambopira ndakati handina kuzoziva pakapiwa mari kuti zvimwe zvakazoitika ndezvipi hatinozozivawo isusu. Uyaona magariro Ndizvozvo. akati ini zvomuromadzi nokuda kwamaprograms Chokwadi. ndobva ati aimindidaidzire mbi yangu inini achada nezvakandipe 300. Ndizvozvo. imibva mapindira shwangura muti mupe 300 vaenda zvemuchimubhadhara kuti murambanya. Zvino uyu manje akachenjera anoziva mutemo aiziva kuti zvezvi zvatikarambana zvezvi hazvisi pamutemo zvinofanira kuzosatisfaiwa namambo kuti shuwa taparadzana because uyu achadzoka achiti mari yangu. Chokwadi. Saka nhasi panoda kubuda pachena kuti mukumuda here pakwanisa kumuda. Ipapo ndinoti murume ngaapindure kuti mukadzi achiri kumuda here. Ndoti pachena. Bonge pamusoro pemachangamuzi. Kana ndichiti mukadzi munhu ndakabvisira pfuma achindoachira hembe achindibikira. Kana kuvhireji kwavo havandizivi kuti ndogara vhireji kandi ndi murume wake. Kuti handizivi kuti ndi vhireji mavo sabhoko chahandizive. Kana tiri kubhawa tidana nemunhu bhadhara mari. Haisi nyaya yekuti ndingazoti ndiri mukadzi wangu. Undibhadhara mari. Kurambana kukuti dainzi mukadzi wangu ka anisingamupe mari yekuti ndimubhadhare kuti iye munhu wandairara naye dai ndisingamubhadhari mari kura kuti kutenga chinhu nokutoenda. Mujoro netiwa navanhu vakawanda. Tikapinda pamujoro kuda mari ndoda pondo ndoda $5 zvobva zvavharana kupi hatiteerane kumba ko kana ndakuzomupa $300 zvinorevei. Uyu ndakauya kwandiri kuna manager iye ndakashedza manager nemuridzi wamaini vakauya zvakanzi ndoda kuti murume uyu handibudane naye pakandirara pesa anipe mari yangu ndoda $300 ndibva tabhadhara mari bvapera papi ipapo. Saka ndaziva kuti Saka pesa apo ngosingabhadhara. aiwa ndatombobhadhara. Titere uyo uri munhu mutema kai sitiri vanhu vatema handitika ndoda kuti undiudzewo kuti ndokupi kunowanikwa mwana womunhu anorariwa pasina pfuma mutsika dzedu. Zvakafanana makaenda kubhawa kuri vanenge vari kubhawa havabvisirwe pfuma tiri kuti kupa vanhu vatema tsika dzedu ndiani mwana wavanhu wekuti ungatambe naye zvisina pfuma ukanzi uri right hapana. Saka isi tiri kuti uyu kana usisamude wakadanana naye mukaita rudo mwana wavaridzi mupe gupo rokuti shamwari zvapera enda hauna mhosva kana usisamude pamberi pamambo usatye zvako woziva kuti wasununguka.
tasvika pamutemo zvokumutoro zvetasiyani totangira ipapo taparadzana kubva rasi pamutemo pachibhoi chedu ndizvozvo handiti asi munhu kuti asina kuimisana toda kurorana kuti zvedu zvaingota tichingobhadhara mari zvipera papi ipapo kuchivanhu ndazvinzwa asi vanhu vachikuwanditika kuno vanendowo ichitwa zvomujoro vachibhadharwa mari Alright, andazvinzwa chokwadi Alright, pamusoro ipapo tadzoka kuchivanhu chacho ichocho handiti uyu ine asi ndikamuramba handiti tadzoka kuchivanhu chacho ichocho ine asi ndikamuramba uyu ndakaenda kuudza vatungamiriro pamaini kuti ndauya uyu murume uyu ndoda kudana naye kura kuti kurambana kwacho ngaandipe $300 sakura kuti alright Mbunze wako. Tibvunze uti. Achimbisi. Ndati muchiri kundidairwa kuti amuchandida. Ini ipapo ndo pandiri kuti nditaure shoko kuti ndikuda kana chakuda handitika zvinoenda nokuti isu patakatanga kuwirirana kana taitirana zvipi ndo pane nyango kuti taitirana zvipi isasa kuita kuti chakuita zvokutororana kana chagara tese inyango itobhora zviite sei zvichidarika asi saizvozvo uya kuti inini ndiite sei ndirambe ini sina vatamboruangana zvokuti chaswa kuita rudo tichigara pamwe chete semukadzi nemurume vanhu vatoti zvamupidzi vaenda kumurari nani nomudzimai wavo orit handii kwete zvomujoro Chimuramba iwe tipedze nyaya tindi nyaya. Manager, ayo tiri romwe here Ipapo ichokwadi tinoda kutoziva kuti vari kuita zvipi nezvipi. avaparadzani kana kuti ngavataura kuti mama no ndichiri kumufarira daiwa kana achiri kumuda wouzwa zvinoitwa namama Ichokwadi. kana asisamude ngaaparadzane naye zvipamutemo alright pamusoro idambobvunzo zvangu isandada kunopesa apapo pekuti alright toti susu handii ndizvona right pachivanhu kapo handiti uyu ndakachimupa mari handii kuti iye ndakatopa ini gupuro kapo bhozi akakumbira gupuro kwandiri kuti ndipe mari ndibudane newe kuti uyu akakumbira gupuro kwandiri ndibva ndamupa kuti akakumbira muchivanhu chacho ichocho asungwa tione gupuro racho yokuti muparadzane adhimanda iye iwe kuti zvikusunungukire chibhisa kana dhora pamberi pamambo kuti iwe Sakuda iwe. zvakuda zvoita paradzana toenda mberi alright ndiri papo handii ndizvo right ava vakumbira kuti ndivape mari handiti tibudane handiti tabva zvatopera panguva iyoyo handi vatazongofambidzana handii ndizvo pachano chipi chocho kusvika pari nhasi handinango tazodzokererana saka uku kumandiura kuti kurambana kwacho kukuti pandakamupa mari tasiyana munhu aita neti dzake nhasi uno futi ndandomuti nini mari handichakuda uye futi pamari yakati nini tibudane amira ndikubvunze naiwe pakauya maneja vachimira pakati penyu uchibhisa 300 so gupuro rokuti muparadzani ava ndimambo here ayavasi havasi mambo auya kumutemo ava vakagona vanga vakamira parudo rwenyu kuti mupedzerani havana kana mhosva but nhasi uyu auya kumutemo kunofaniraizwa rodzi rovanhu ndo panochatiswa vana ndo panogurwa muchato handi tione mbizi zviri sei ipapapo ukokana napo mbuzi oraitega ndikubvunze mumwe mvura mwana wangu anoita zvake chifambi wamutora kubvawa wamubvunza kumba kwenyu kunorarika here obva ati akunorarika nababa vanokotsera chibereke wobva waya naye mumba hure rako rawatora kubva watomupa $5 yake wamutengera machips adya inini ndonzwa kumba mamwana wangu hureriye kuti hihihi ndokunzwa urimo ndokubata urumba mangu ndikakuti iwe ndinodawo pfuma yangu warara nomwana wangu ndimwe chinyepa here nesinganyepa saka ini pakusoro mira zvandakubvunzira
ndinoda kukuonesa kuti uise focus kuti tsika dzedu dzechivanhu dzinongoteedzwa hakuna huri iro tsoko rakutotaura pamberi pamambo kuti huri ukutopara hakuna huri right pamusoro ndoda kubvunzawo saka iye 300 dollars ndakamupa kumashumu ndoda kuziva kuti yanga iri wevhuzi nini kana wamuramba wechimambo ndakamupaka 300 dollars yangu dhora regupuro iri nhasi kuti tangowa muchenura wozoita ako mubvunzo yako kwamambo unopiwa mari yako pamberi pamambo zvibatanidza nhasi asi muchenure because inini pakundisungira play ndipo kuti inini munhu ndikamupa gupuroka pakuratidza kuti munhu anga ari mukadzi wangu inini munhu anga asiri mukadzi wangu ipapo ndikamupa gupuro kuti anga ari mukadzi wangu inini gupuro unopiwa munhu wakatororana vachiti mukadzi nemurume saka kana asiri mukadzi nemurume gupuro racho parinobuda ndopane nyangu ipapo mambo ingudhiraina yanyamara mambo kwakusvetuka munovana mese maita ibonde mese nawo maita bonde mese kana ukatita ka10 bonde kana ukaita ka1 customers marriage yedu act yedu yesu vanhu vatema kurara nomwana wovanhu imarriage yo kuda kana kusada mubvunze mubvunzo wako Chimbizi uchiri kundida here isu adobva tambodana nazvo kuti urora nditaure nhasi kuti ndichakuda tinokuda hai papa Achimbizi ndakadana nemirini mimi taurai mega udzai vanhu kuti takadana narini kusvika rini taura makabvira rini kuna taurai kuti takadana narini makabvira rini Achimbizi February 2024 kuti February May hi maigara kupi mese ndogara kumaini nazvigarawo kuvii ne indogara pamaini uya aigarawo kumba kwavo kunzi kurambata kupi vakambata iwe uchienda ikoko waira naye waiti kurana hanzvadzi yako chirega kuti tambisiro wakatime taanchikupa respect yakanaka uchitaura nevanhu zvakanaka kurana nomwana wanhu imhosva nyangwe iri pfambi isiri pfambi imhosva dai wakarara nohanzvadzi yako that's all wazvinzwa uri kuzvinzwa here ndizvozvo uchimuramba kumuramba kana kusamuramba asisi kutokutonga asisi kutorega tisamonera ate zvarati kudi tezvara uri kupi unoda pfuma yakawanda sei apa ya mwana wako akaroorwa ari musikana here anga ane mhuri yake iyi yaitika apa yainzi novakuru kudhara inonzi mhindura muriwo ndiandova kujeresera iwe kuti usaende pasei kana vanhu vakaroorana pakambinge pati vanhu munhu ari musha wake atongororiwa nevana vake kudhara kwaingobviswa mhindura muriwo yekuti muri kupota muchichengetana zvenyu muchizorodzana pamatambudziko ekuvatamisa ndopfuma ndorora raibviswa mhindura muriwo yaibviswa mumbe 1 chete wazvinzwa aka iwewo maita kutaura zvinoreva mudare muno munoti 350 mombe but no iwe uchapiwa $500 ende mari yacho mapirwa unoita every month unopiwa $100 kusvika yakwana kwete 2,500 that's all unochokupindura here handina chekutaura ishe wangu handandataura zvakakwana hazvina kana kupindura kana kudii whether you like or not but zviti straight tinotenda ishe chete wazvinzwa iwe hazvina kupindura enda unosainawo mari pamwedzi unoombera mari pamwedzi woya nayo haarabe kusaina mune mamuita zvisiri time waste mari ndati mari 500 yababa haibude mari iyo yamuda kutaura iyo time wasting muri kupanzwa
pano zvikonzero zvinoti abct zvisingataurike vakadai. Mukatarisa pandachaja nditi $500 ndaifanira kuti $350 ndobva ndachinja bva ndawedzera bva ndasvika pa$500 ndabvisa mu$2500 ndine zvikonzero ndapedza. Une zvinhu zvako zvumba kwake uyu kushanda kwaakaita akatenga kombi nerori titisi muna April. no andangopai nguva yekuenda kuti munotaudzana tamwaenda kusaina ako panze munosaina moenda panze munotaudzana. vanhu venyama vazowirirana mambo vanga vati tiparadzane murume azoti aiwa dhari wangu ndinaye kana uchini kana kuti ndigutsikane kuti dhari unaye mugerepe chisanganai pakata kana muchidanana chovhai pakata pasanganai iwe chovhawo kana uchimuda murume iwe chovhawo chovha asi kudawo matonga zvisiri zvakaipa uri kumurere mukadzi tina shibuya ndati uri murere mukadzi right zvisinei zvinowanika ndoziva kuti pachena panonetsa mawirana kuti kudi saka vanga vanyoresa mota panapa mambo mbiri rori nekombi ndikuziva chidawo ziva zvamapedza chete saka uyu azoti parori nyangwe zvangu mukadzi wangu ndadzokera naye asi ndichamupawo mari 500 yorori asi kombi yanga yanyoreswa nomukadzi udzai mambo kuti aiwa haisi yangu ndanga ndiri dhiraivha chete. good uno murume anobikirwa inini zvangu panhau $500 kombi ndakaitenga nomushamuri angu aiwa zvatopindika kudharata zvinzwa zvadarika izvo saka ndati ndokadzonga 4 ndokadzonga ndinavo saka uyu manje pa 3.5 takatenga rori tiri 2 handiti which means $1,600 pamunhu saka uyu bati uda 500 kowamwe avo aiwa uchita unopyenzeredza ukamama wakumba saina rambo unopendveredza mama wakumba amudziki aka wazvinzwa here yangameni chiendai tazvinzwa aiwa zvinonyadzisaka pano vambetanga vachitapurana mutafombisi kaunonetsa right next nyaya papasisto